Hello guys, togashira mishonga chenyu chamasecret namaconfessions aiwatadzoka zvakare nenyaya dzenyu chandoitwa iye Glory. Welcome back to this episode. Nyaya yedu yekutanga, it's nyaya iri interesting. Hanzi ndaisimbosvora mamistress asi pane zvavakapindana nazvo. Right, muzuva ramangwana tine prayer session. Ndoziva kuti vazhinji venyu mune muchiti totadza kujoina, zamai kudownloada Zoom. Kana musingakwanisi kudownloada Zoom, inonyora kuti join on web. Saka unojoina paweb. Kune vose vakajoina last week, we're going to use the same link, but I'll also share it here. Then Thursday, to invite rape victims, all rape victims, kuti vajoine counseling session yatinenge tinayo. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Tete, for this one you shall call me Notando. I'm a lady aged 22, currently residing in Fourways. A lot of people want to deserve basically because I was a celebrity at church. Trended for both good and bad reasons. All I can say is I'll forever be humble because I've done everything. Well, how did we get here? Growing up, ndakakura in a Christian home. Both parents are a toxic environment. A lot was happening. Ndakagara nehama dzakawanda, but our parents, because vainge vari mahasla, vaisagara pamba that much. I loved God, started going to the mountains when I was in grade 4 just to pray. But I can say I didn't know God for myself at that time. I knew God from the definition of my parents, but that was all good. Nandiri mwana anogona, second or first position kuchikoro, zvainge zviri obvious. Leadership rules, teacher's favorite. Would I say I was not loved at home to do what I did? The answer is 50-50. All right, let me now take you back 6 years ago, 2020. I'd always had dreams of becoming a doctor, breaking generational patterns, and change my family situation, building a respectful name, be the connection the next generation will need. Ndine makore 16, doing my grade 10. I'm passionate about God, ndoenda kuchurch, celebrate at church. Ndanga ndiri active pamedia, praise, just serving, nekuvolunteer, zvese, including all the assemblies. As much as I was beautiful, I really had discipline when it comes to my love life and just being a girl. And yes, I still didn't know God for myself. Then, zvakaitika ndezvekuti ndakaapproachwa nemurume ari married from church. Ainge ari young, around 24 years panguva iyoyo. He had just gotten married. Oh yes, I knew. Airidza madrum in church. You know, in church, vanoannounce a wedding 3 weeks prior, right? So I was away, very much away. Actually, the white wedding, yakatozoitwa ndava in the picture already. The day before his wedding, we talked throughout the whole ceremony. Am I proud of myself? No. Ndotozama ukutsvaga reason kuti ndingajustify zvandakaita, but hapana. Ndainge ndiri munhu ari stupid, naive, and selfish. And ndinozviregreta, ndinozvisvora every day. If there's something I wish would just disappear, is that part of my past auntie, but it's done. Pekutanga, ndaimuziva from a distance. Ainge part of vakomana vanoridza muchechi. Tainge tiri shamwari paFacebook. Zvinova zvinhu izvo zviri normal vanhu vekuchechi. Then akabva reacha out kwandiri, akanditumira message iri direct. Ndikamupa nhamba dzangu. And yes, ndoramba ndichizvisvora up to zuva ranhasi. Zvandinozvisvora zvakare is me falling in love with him. That's where everything took a wrong turn. And ainge ari munhu ari narcissistic. He managed to cut off all my friends and isolate myself. I would say he was involved nezvemushonga. Haya, ndiudzei mi kuti paiuya nemushonga achiti ndiwe kuti usambofa wakarara nemunhu, ndaibvumirei kuiswa mushonga wacho. Kusvika muzuva ranhasi, ndinobhelievha kuti he gave me something. Mushonga, pakawanda paaindiisa ndichiona. Mubvunzo woti dai aindida zvekudaro, why did he get married then? Church, I was a baby Christian back then. I was weak when it came to praying. God would have told me. Besides, ndaizviona kuti something is wrong here. And yes, vatete, akanga ari iye wekutanga. He took my virginity and had regai ndicheme nekuseka zvese. Once, what do you bring to the table then? The question yenyuka. Then I gave up myself. And that I still regret it. It still hurts, but I guess it's now water under the bridge. So it was now normal, but sometimes I would snap out of it and tell myself, this is wrong. And every time I would want to break up with him, he would find a way to sleep with me. And just like that, we are back to normal.
tell me why he would seize my phone for days when he was mad, slap me, manhandle me, clear my phone. I still stayed, auntie. I was wrong, and I take full accountability of my actions. And yes, Jesej, I was staying with my parents. I would tell him everything, every detail. Mirai, this so-called shameful of a relationship lasted for 4 years, and he was married. One would think he wasn't married because he spent almost 6 days of the week with me. I mean, we would see each other every day. Then ndakawana basa rangu rekutanga. Mukomana auya makuseni kuzondidropa off every day and take me back home. I would say he was obsessed, but that wasn't love, honestly. Well, even at work, anga asingadi kundiona taura neumwe wakomana wandaishanda navo. Yaita nyaya hombe vatete. Then it happened that I finally got pregnant after 2 years of the relationship. Ndakachema pandakazvidiscover. I had let my mother down again. Did she know? Nope. I was low-key happy, but ndikafunga my reputation. How a lot of young girls looked up to me. And yes, vatete, like I said, I'm beautiful. Hakuna ichena seni kuchechi. Mucheno ere. Even now, I know myself. Numbukai, my mom, church, my dreams, vatete, just like that. No. To think of it now, I actually laughed my pregnancy and no one at home noticed. I would cry for no reason, crying that my nails are too long. Daneta now, it was silly. I miss those old days. Then situation yange iri paground yaisandibvumira kuti ndichengete nhumbu at all. Vamwe might say vanhu vanotaura ende vanonyarara but vatete after nyaya dzamai vangu kuchechi because of this relationship ndovati zvenhumbu ndiye mukomana ye guy that she despised. No. And yes, relationship yakazobuda, but my God, the wife carries grace. Never did she insult me, harass me or anything. Auntie, do you know that there are people who can see God through them? Yes, it was that lady. It's a pity that the man she married didn't really value her. She was blessed, Dake. She talked to me in a graceful way. Did we stop? No. Everyone got to know about it, including my mom, and the disappointment and hate I saw in her eyes. So Ziangu inobuda up to today. All right, we then decided to terminate. When he brought up the idea, I said yes instantly. A lot was just at stake here. Funny part, I actually used my money for the termination. Yeah. Honestly, I don't know. The pain I felt is unexplainable. My stomach turns just at the thought of that day. It was 2 months pandaka terminate. Ndakarwadziwa tete. Like, yeah, ndakarwadziwa. I had a picture rekuscan and I was just happy, man. I would have loved the baby auntie, and I believe she deserved a chance, and we were gonna share my birthday, but it's life. After 4 years, then we broke up. That was the worst breakup. You know, if there's mushonga mukati, you'll be willing to die for that person. I think I ran mad at some point. You made me isolate myself. You put me in a position where I'm fully dependent on you. Then one day, umuka wakandisiya. Vatete. And if the breakup had happened like normally, I would understand. But I got blamed for everything. Hey, you have changed. You remember, I never got counseling after the termination. We got back to normal. He never asked me how I felt about the whole situation. And he lied about a lot, that I was now the fool. I was lost, broken, finally felt used. I tried to heal and move on. While trying to do that, he would track me down using Find My iPhone. Until so. Yes, we shared the same iCloud. My WhatsApp was on his WhatsApp, so it was easy for him to find me. If he sees me with a guy in a restaurant, he would make a scene and disrespect the people I would be with. But it was a lot. He came for my reputation too. There's a popular group on Facebook. Oh, he posted me there and captioned how I dated 3 married men, terminated 4 pregnancies. It was a lot, honestly. And I had to break the soul ties. Oh yes, I experienced the effects of soul ties. I once lost my phone, right? There was no communication, nothing. He came to see me and parked at the usual spot, tell me why I felt that he was downstairs. I had to rush, and I was telling myself that no, be fast before he leaves. And yes, I was right. He was there waiting for me. Weird, I know, but it happened a number of times. And one thing I'm grateful for is I found God again. Now for myself, I got baptized again.
And I'm proud to say I love God. It's been 2 years in ministry, and wow, it is the best. I forgave myself. I forgave him. I also changed churches. And yes, I'm now a prayer warrior. Oh, what a God we serve. He forgave me and welcomed me back home to where I belong exactly. It was hard at first. And yes, I'm doing my first year in Meds, Kuvets, pursuing my calling and walking in purpose, becoming the woman of God called me to be. The peace and the joy that comes with it, Auntie, is just unexplainable. I don't want any girl to go through my path. I guess sometimes we go through things like this so that we can run back to where we belong. Exactly. This is why I said I'll forever remain humble, because I did everything I never thought I would. To think I used to judge mistresses, and we are never too careful. We pray it never happens to us. The things I wrote in my journal: study, graduate, get engaged, get married, and have a godly family. But no, I did the opposite, and it took one guy to mess it up. I just blame myself. If maybe I didn't have a phone, if maybe I didn't have Facebook, a lot of regrets. I apologized to the wife and her friends, everyone I wronged, but now I'm back on track. All glory to God. This was my story, Auntie. Sorry for making it long. I really wanted to get this off my chest, seeing that I really never opened to someone. Wow. Vedweka zvakaoma hazvo. Manzwa here kwekutanga kuti hanzi munhu achitochata mangwana taitowa tose the previous night. Zvakaoma. And the one thing that I like about Heidi is kubva kwekutanga, she regrets what she did, and I'm also grateful kuti she managed to forgive herself. Akuti I forgave myself, I regret this. Ndinozvisvora, a lot of painful things. Imagine as a parent when your child goes through like things like this. As we thank God kuti now it's something in the past, and I hope it's a lesson to some of the girls who are listening to this channel. Right, regaitipinde nyaya inotevera. Makasimba here vatete? I hope munofara uye Mwari ariye muchengetedzi. Zita muchanditi Bianca, not my real name. I hope you will also be able to read it, because handina hangu kudzidza. Whatever I'm writing here is self-taught. Ndine nyaya yangu yandiunza pano. I've been hesitant since last year nekuti nyaya yacho yakarebesa. Ndaitoshiya kuti ndotangira papa, asi nhasi I've finally mastered the courage to do so. I'm sorry if this story is going to make you cry. I know how sensitive you are. Muchandiregerawo nyaya yangu yakati rebei, zvichida ndichazouya nepart 2. Ini ndiri mukadzi ane makore 25 ekubereka. Mwana ndine umwe chete. Ndakazvarwa ndiri 1 kuna mama vangu. Then from my father's side we are 4. Vatete, hepano pane nyaya. Ini namai vangu vanoti vakamitisiwa nababa vangu vari kuchikoro, because my father was a teacher. So pavakabata pamberi pangu vakabva vaenda kumba kwababa vangu, kwaMaranda, kuMarinda. Kana muchikuziva, that was 1999. Then my father left my mom kumba kwavo, vakati vari kumboenda kuHarare kunotsvaka basa ikoko. Since 1999 pavakaenda, baba vangu havana kudzoka. 2000 muna September ndakazvara. Mama vanoti vakazotiza kumba kwedu muna 2001. Nhamo yavashora because vatete vangu vaivashungurudza nekuvanyima chikafu. So vanoti pekutanga pavakatiza, vakanondikanda musango vachida kundidhamba ikoko, nekuti vanasekuru vaiti kana uchida kuuya kumba uya asatidi chaunacho maoko. Hanzi ndakafamba chinhambo chidiki ndikanzwa inzwi richiti dzokera unotora mwana. Hanzi ndakadzoka ndikakutora ndikaenda newe. Apa vanoti waiva usiku vachitemwa nematomba nezvidhoma. Vachinosvika kumusha vakanosvika mumaoko astep mbuya, because tateguru vangu vaive nebarika. Vanova vane vana vaiti kuna mama, kana uchida kudzoka uya asi usiye gora rako. Zvisinei tete, zvinonzi baba vangu vakadzoka 2001 iyoyo, vakatopesana namama pakuti pavakauya kuzotitora ini namama kuti vaende nesu kuHarare, nekuti zvinhu zvavo zvanga zvava kuita. Mama vakanga vatiza kudhara, hanzi ndende vakazodzokerawo kuHarare. Havana kumbogara chinguva chakareba. 2005 vakarwara vakashaya. Izvi ndakazviudzwa natete sisi vababa vangu mushure mekunge ndatsvaka hama dzekwababa. So my mom left me kuna step mbuya ivavo, hanzi I was 2 or 3 years pavakandisiya vachienda kuBulawayo. Then she came back then she never came back until I was 7. Pese apa tete ndaitwa bhora pambapa, ndaitwa kuchinjaniswa kwokugara, kuti nhasi ndiri pano mangwana nderoko. I still remember pambapa paive nemumwe wandaingoti Bhudhi, kana kuti tese vana taiti Bhudhi kwaari. Akatema shamu dzemupani akadzisvura, akadzizora mhiripiri kwakudziomesa. Ipapo akanga akamirira gogo kuti vabude. Vaenda kumusangano, vakabuda
ndakachiona. Akatora bhonzo renyama akarasa panze akati ndaba nyama mumuriwo wamanheru. Vatete vakandirova neshamu dziya dzaiva namheripiri kusvika nyama yangu yakurembera dzavhunika. Shamu idzodzo haana kumira, akanga abatsira nemukomana mwana wanzvadzi yagogo ainzi Kefi. Vakati shamu idzodzo dzapera pambiri wangu, vakatema shamu dzemumango. Ndakarohwa vatete kusvika muviri wangu wava nhamo, ndisachacheme, ndisina voice. Ndakakumbira kuti ndiregerewo. Ndafunga gumbezi. Vana vagogo vachidzoka vakawana ndakaita kurukutika. Ndakatsemuka. Then they asked what happened. Budiwa quickly respond kuti she stole meat. Vana gogo vakabatikana nazvo kuti ndakuvadziwa. Vakapopota. So ndaiti ndakagara panze. Ndaigara imba kuti dai ndiri shiri ndaibhuruka ndoenda kuna mai vangu. Ndotanga kuchema. Ipapo I was 5 years. I can't still remember vatete because I suffered a lot. Ndakazobva pana gogo vaya ndikaenda kumusha kwana sekuru wangu, pamba panoberekwa mai vangu. Even though vanhu vakuru vese vainge vakashaya, paigara vana mainini vangu. Zvekare ndakachiona ndairariswa panze, dzimwe nguva vaindisiya ndega nevanavo vachienda kumaboyfriends avo kumashops. I became a mother to those kids vatete. Apa I was also a child. Kuvesa moto chaiko ndaisagona. Pesa apa mai vangu vaingo vakanyarara kana kunyora tsamba hayo. I still remember song yaJaha Preza kuti tsamba. Ndaiti ndikanzwa song iyoyo ndaichema. Zvisinei vana mainini ava then said havachakwanisi kugara neni. Ndakaendeswa kuna gogo maisim kuvumbwe. I'm not sure about the spelling. That was in 2006. Pagogo maisi ndakanga ndichibatwa bho navo vatete, asi nhamo yaiva pamba apa yairitsa muridzo. Murume wagogo was abusive. Airova gogo zvekutodaro. Ipapa was 6 years old. Baba si vaiti kana vakakurova vaitsika mutsipa apa vakasunga maoko. Zvisinei gogo maisi vakazorwara kusvika mukufa. That woman was so good to me. Yaingova nhamo hayo asi vaindida. May a precious soul rest in peace. So after nhamo yagogo ndakazosara nemwana wemwana wavo. I'm not sure about that. Ainzi G. Ndiye akasara ava muriritiri wangu. Taienda kumagarden evanhu achinoba mavheji just to cook for me. Tichienda kuna vamwe sekuru vainzi vazvabhenda vachitipa mukaka ndomwa. Iye oti akaguta izvo aitira ini achiti mwana. I still remember takambopisa ruzhowa sango tichibva koba kumagarden usiku. So uswa taipisa kuitira light usiku. Wakabatira pamauswa kwakutopisa paya. So that night G decided kuti you know what, mangwana ndoda kuri kutizisa ndichakuendesa kuchamakudo, ndokune vanhu vachakuendesa kuhama dzamai vako zvaunongoona kuti ini ndozvitamburira pano. Gogo vakashaya, sekuru uri kuzviona kuti vari kutishungurudza. Zviri nani ndishungurudzwe inini asi iwe uri panani. Akatonditi please don't tell anyone about this. Ndakazvenyarara. So the following day akamira kuti sekuru vaende kudoro. Vachingobuda so takamira kuti kusvibe vatete. Ichokwadi chachekunzi anochengeta munhu ndiMwari. Sango ratakafamba ipapo murima tichipariwa neminzwa. Ndi aindisimbisa kuti handisi kukuramwa asi unongoonawo situation iri pano yakaoma, tichasanganiswa naMwari. Vatete takasvika kuchamakudo paya. Akasvika akaudza mukadzi nemurume wacho veipapo nekuti dzaiva hama dzekwastep mbuya vaya vandataura nezvazvo. Kwekutanga vatete G haana kumborara usikuwo, akabva adzokera. Ndakachema asi zvekuita painge pasina. Kuseni kwacho sekuru baba Jela vakafuma kuenda neni kwastep mbuya kwandaimbogara kuya. Tikasvika vakataura nyaya yavo. Ndakatambirwa zvakanaka that same year 2006. Pasina nguva ndakabva ndatorwa nabhodhi vagogo vaya vandanga ndakugara navo. Ndakanga ndakuita kakura muigwana. Handidi kunyepa, sekuru vangu love me so much. Pavakaita girlfriend yavo vakatoita moving together. Vakanditora ndikaenda navo. I was treated well apa, handidi kunyepa. Chero pavakazosiyana negirlfriend yavo, sekuru takadzokera kumba kwavo. Taienda kunoredza tose. Vakandibereka nebhasikoro. Sometimes vachichovha nemaoko asi ndakagada zvangu. Zvisinei 2007 Mwari akaita kuda kwake, vakarwara vakashaya sekuru vangu. Apa musi wavashaya moziva kuti pamusha kana kuchipisa marara panze. Vakatonditi uya urare neni, ndikaramba vatete. Ndikanorara panext door nekuti next door wagogo kumamisha vanowirana. So it was like my second home. So the following day makuseni, I don't know why I overslept like that. Ndakazomuka, I think kuma9 munongozwa kuti kumusha vana havabvumidzwi panhamo. Takati chimuka tiri kunzwa vanhu vari kuimba uye muvakidzani wagogo hapo. Saka pandaida kuenda kumba ndakarambidzwa. Ndakazoudzwa later kuti sekuru hakuchina. I was still young hangu. I didn't understand death. So ndaiti vari kudzoka vaenda kunoredza hove. Later that year 2007 mama vakauya nestep brother yangu kubva kuBulawayo
kwaive vanga vakugara nemurume. First time kuuya nestep brother yangu was 2007. Ivo vakanga vaenda 2003. Havana kuzombocheuka shure. Havana kugara nguva refu. 3 days vakadzokera nestep brother yangu. And then in 2010 ndipo pavakauya vachizosiya step brother kumusha. Anyways, let me continue with my story. So ndakadzokera mumaoko astep mbuya vaya. Tete chandakaona gogo vaisandishungurudza. Asi vanhu ipo nabhudhi vaya vekundova neshamu ine mhiripiri became my worst nightmare. Regai ndimbochema, ndaisungwa maoko, ndorohwa, voita tsvina yavo, vondidyisa. Nekundiitira mweya mumukana, zvonzi nanzvirira makeke. The abuse went on and on. Then when I was 10, ndaenda kochera mvura kudhemu rinonzi Chamapako. Ndakabatwa chibharo nefamily friends yainzi Mafakwe. Ndisati ndambosvika kumvura kwacho, ndakadzokera kumba ndichema ndikarondedzera zvaitika apa I was bleeding. Nobody believed me, even Ugogo said unonyepa. Ndaisada kochera mvura, nyaya yacho ikatsikwa-tsikwa, ikapera yakadaro. Ndakapamwa futi kubatwa chibharo nehama yagogo, ikatsikwa-tsikwa futi. Ndakabatwa chibharo nemwana womunini wagogo, ikafara futi. Yakadaro until I started experiencing vaginal itching. I didn't say it because I was a kid. I didn't know kuti it's serious since kuchikoro ndaenda zvepano neapo. Ndaisabhadhira fees. At least dai ndaenda kuchikoro ndakadzidzawo nezvazvo. Ndakazivawo kuti it's an infection. Ndatova ne-18 nekuti chikoro ndaisaenda ndiri kumusha. Zvanhasi regai ndigumire pano. Ndichazoya nepart 2 pakazouya mai vangu kuzotitora kuenda nesu kuBulawayo muna 2013 hazvo tete. Kushungurudzwa nemubereki, nobody believes you, especially maZimbabwean. Vanongoti hakuna mai vari toxic. Hakuna mubereki anoshungurudza mwana wake. Waidi kubvisa iri mimba. Vatete, I went through in my mother's sense. Regai ndimbochema. Kubva kwekutanga hanzi mama vakatombondisiya mudondo. Do you see something about her mom? Vakamusiya mudondo, voice rikatidzokera, ndobva vatora mwana, vakanodhampa mwana. Anditi vakasiya mwana kuna step gogo. Who does that? Then after that, vakanosiya mwana kumba kunogara step gogo. Kubva 2003 up to 2007, 4 years later, haudzoki kumba. Madzimai, ndokumbura kubvunza, zvinenge zvakanyanya kuoma sei zvekuti haukwanisi kudzoka kumba chero kuChristmas kuti uzoona mwana. Unzoti mwana ari sei? Mwana wako agobva agonogara agorohwa nasekuru ava. Sekuru vakasvika pakumuitira tsvina, vachimudyisa tsvina mumuromo. I don't know. Okay, ID. Ndokumbura kuti mujoine vanhu vose vane ma-abuse stories. Thursday tiri kutanga session handitika. Ndokumbura kuti mujoine. Asi chanyayondirwadza apa ndechekuti mai was just an absent mom. She didn't care. Ndochekutanga. Chechipiri ndechekuti isusu sema-parents kana takateerera nyaya idzi, are we learning something? Ndoda kubvunza kuvanhu vose vakasiya vana kumba. When was the last time you went to see your child, whether you're a father or a mother? Wakaguma rini kunonzwa kuti mwana wako ari right? Well-being yemwana, kwete kuti munoti masvika maburuka nemabhazi mauya nemabiscuits muchisvika kucholocho vanoti nangu mama vakiti doli njani aisepila, mwana ofara omupa mabiscuits nehembe. Aubuzi nokuti linjani lapha lihleli kanjani, yini ehlupayo. Don't ask anything. Okusala is you want to go back to Joburg and continue with your life, and you don't even ask kuti chii chiri kunetsa kuvana. Ndokumbira kuti story iyi itidzidzise. Zvakaoma. Hai anti, ndiri mudzimai nemakore 36, ndogara kuGeorge. Ndine mwana wangu mukomana who's 12. 2021 ndakatanga kuluza weight. After 6 months ndakaita heavy chest, ndisingakwanisi kufema, ndine mhino dziri blocked. Chero kufamba kwainetsa cause ndanga ndaluza weight. Ina handisi munhu anofarira kuenda kuhospital. I took time kuti ndiende kunoona doctor. December that year ndakatanga kunzwa maswiso. Ndikafunga kuti zvinopera but hazvina. I tried kutenga mushonga but zvakaramba. It was hard for me kuti ndiende kubasa. Apa I was the breadwinner. Ndaifanira kuchengeta mwana wangu. Baba vake is alive but havachengeti mwana. Ndakaramba ndichishanda, maziso achirwadza. Then ndakaenda kueye clinic zvikanzi ndina inflammation. I got treatment. Zvikaita nani, but ndakazodzoka futi and it got worse.
I decided kuti ndiende kuhospital after ndasekwa nomwe murume. I went to a doctor, ndikaitwa matest, ndikadiagnoswa with autoimmune disorder inoaffecta body neinflammation. It affects differently, but kwandiri it affects my lungs nemaziso. It got worse over time. Ndaitadza kurara nekudya. It affected basa rangu cause ndaiti ndikamuka ndaiona mote. Takanga takunetsana nemabosi angu cause mari yavaimbondipa vakanga vasaiwani cause I lost a lot of customers. And vakablame ini kuti I killed shop yavo. Makastoma anga ava mashoma. I know I contributed nekuti ndakanga ndisisachaendi kubasa on time. Muna April ndichangobva kunoona eye doctor. Saka vakabva vati my eyes are dying. Vakabva vandipa masteroids. I then improved my vision. Ndikatanga kuenda kubasa. Rimwe zuva ndichiruka umwe musikana. I ordered lunch and I ate fast. So musikana yakabva ati maziso ako akuita black. Ndikabva ndamuti ndoita ball. I'm used to the pain. At the end of the day, ndakanga ndisisachaoni and I was completely blind. Ndakabva ndamwa masteroids aya, so ane ma-side effects ekuti munhu anokurumidza kutsama. So I was very angry. I think inyaya yeBP yange yakwira. Ndakaita headache isingaiti zvekuti ndaitadza kurara. Ndakamwa ma-painkiller andakapiwa nefriend yangu and managed to sleep. Then makuseni ndakabva ndamuka ndisingaoni. I thought I was going to recover. The next day it was the same thing. I got completely blind from that point. Kubasa ndanga ndisachakwanisi kuenda and the owner akanga atsamwa kuti havachaiti mari and kumba I couldn't even pay rent. My boss was also the owner of the flat rataigara, so vakabva vatidzinga. I started staying with my brother for 3 months. Vakabva vatienda kuZimbabwe ndinobatsigwa kumaprofita even though ndaisada zvemaprofita. Ndakabva ndakwira ndikaenda. I made an agreement with my brother kuti ndofanira kudzoka because I had an appointment with the doctor. Vakabva vati vachanditumira mari kuti ndidzoke. Ndakatanga kuenda kumaprofita nasisi vachiita zvakawanda, tikafamba kakawanda but hapana chakashanda. I called my brother kuti ndidzoke but he said chimbogara ikoko ushandiro hausi kunzwisisa kuti mweya yetsvina. Papera madays ndakabva ndafonera my brother again because madays angu ekuona doctor anga asvika. Kudzokera kwangu kwakandikoshera because ndanga ndasiya mwana wangu anga aendeswa kwababa vake apa iRombe. And the treatment yangu yemaziso I couldn't afford in Zimbabwe. Indanga ndisachasande and my sister too vatoriwo nechirwere chemoyo. I asked my brother again but havana kupindira, vakanga vasachatauri nasisi. So the reason yavakandiuyisira kuno ndeyekuti vanhu vakanga vakundinyeya kwandaiva. Zvakandishamisa. Vamwe vanhu vanotora hama dzavo kubva kumusha kuti vauye kuzorapa but ivo vakandiendesa kuZimbabwe. Ndakabva ndatumira mari kuti ndidzoke nemwana wasisi vangu but ndakasvika ndikava homeless. Hapana akanditambira. Again, I tried to call mwana wasisi vangu. Akati akuita zvelife yake. Ndakabva ndaudza agent kuti andibate roko tiende kumba kweshamwari yangu. I directed him tikasvika. I told my friend everything akashamisika kuti handichaona. Takatanga kugara tose, so ndakabva ndava munhu wekuti I moved from one place to the other. Takatanga kugara mukuku. One day I nearly got raped. Ndikabva ndabigwa chifoni chandaishandisa. Paiva nevanhu vekuchechi vakambondibatsira but my brother vakataura futi kuti if anything happened kumunhu iyeyo you'll be responsible. Apa vaitondibatsira havo. Right now it's just me nemwana wangu. Ndakabva ndaitwa surgery but tsinga dzangu got damage, so ndokwanisa kungoona zvinhu zviri pamberi pangu. The left eye ndiro rinoshanda chete, right eye ratova blind. Mukurarama ndoita zvekubetserwa nevanhu. Kubva pakaitwa xenophobia zvakatiomera. Ndaita kuonda nenzara. Tatambura. Vanhu vaindibetsera havachakwanisi kutibetsera cause vakutozama kuzviraramisawo. Andi kubva April till now tanga tichitambura. Kunzvimbo yandiri ndiko kukudzingwa vanhu vekunze. Apa ndini ndega ndasara. Tete apa ndikufanira kubva ndoenda kulocation kune vamwe apa mari handina. Ndaona tikushaya chikafu nemwana wangu. Vanhu vakuita kundibhula hanzi ndine AIDS. Zvimwe zvese hazvina basa but ndikuda kurwira vana vangu. Dai ndakwanisa kubva kuno. Hanzvadzi yangu akandirasa and baba vemwana vatoriwo rombe zvavo. Andi ndikukumbira rubatsiro kuti ndikwanise kubva kuno nechikafu. Mwana wangu trouser ranopfeka achienda kuchikoro zvinondirwadza. Saka ndikukumbira rubatsiro kwamuri, Mwari vakukomborerei. This is very sad. Guys, vanhu vari kuGeorge. Do we have anyone in George? Mama, and the autoimmune disease munongozivawo zvairi. I think
All right, I've had 2 people in my life vakaita autoimmune disease, and I understand you. Let me talk to a friend of mine ari kuGeorge. I don't know guys, kuvanhu vari kuGeorge mungabatsirawo mama nechikafu here? Do we have people kuGeorge muno mugroup muno? We really need to help here. Let me talk to someone also who's in George anogona kusanovapawo chikafu. We can track a number yavo. Anyway, this is very sad. Wow, ndabatikana nenyaya right. Chiregai tipinde munyaya inotevera panyaya yamama iyi vekuGeorge. Rega nditsvake nhamba yavo tione kuti vati kudii. Alright, regai tiverenge nyaya yedu kupedzisira. Makadini ndiri handine nyaya inondinetsa. Takaberekwa tiri 5 and baba namai vakanga varipo, asi dambudziko rakazouya. Ini ndiri mukadzi ane makore 48. Esi pamakore aya ese ekuberekwa kwangu handina kana zuva randakaenda kumaperiods kana kuti nditi ndinorwara. Handitorwari, ndotorarama ndakadaro. Ndine muviri asi mazama andinawo ndeyekuti ndine muviri. Asi kana ndakaonda ndinenge ndisitorina chipfuva chakaita flat kuita kunge chemwana. Ndo dambudziko randinaro. Zvimwe zvinoitika muupenyu hwangu kana ndakarara nguva dzemanheru ndonzwa kuvaiwa kunhengo kwangu. Ndikatanga kukwenya ndotanga kunzwa kunge ndarara nemunhu, asi zvadaro hapana chinobuda futi kusase. Muviri wangu unodavira kuti murume ndomuda, asi apa kana kuti kunobuda zvimvura kana chii kunenge kwakaoma, asi muviri wangu unopisa kuratidza kuti ukuda murume, asi zvopera zvakadaro. Handizivi kuti ndingabatsirika sei. Maitikiro azvanga zvakaita mukuberekwa tiri 5 kudaro, pakaita umwe mukomana wekunze wechi6 mwana wababa. Indanga ndiri first born, but zvinhu hazvina kunge zvandifambira. Handina kana mwana. Second born mukomana akuita vana vake zvakanaka. Third born musikana akaita mwana, but akangoita 1 wekumitiswa paakaroorwa haana kuzoita mwana. Fourth born musikana anambobvira aenda kumaperiods. Pakaya muno muSouth Africa ameno akazobatsirwa kupi. Akabva azoita mwana wake wekutanga ane 39 years. Ane 39 years vanhu vakatoshamisika. Then mukomana wenumber 5 haana mubvira aita mwana. Aingowana vakadzi vachienda vasina vana. Then last born right. Handizivi kuti ndingabatsirika sei nenyaya yangu. Yeah, mama handizivi kuti makakwanisa here. She is 48. Handizivi kuti makakwanisa here kuenda kuchipatara, because maybe this could be a genetics problem kana kuti there is more to it, kana kuti mahormones kana kuti chii ameno hatizivi. Asi vanoita zvemushonga vanoziva, vakakuitai matest vanogona kukuudzai dambudziko, because kazhinji kachona pane mafamilies akadai kuti vanenge vachistruggle kuita vana, saka maybe inenge iri genetic disorder from generation to generation. Pamwe pachona zvinhu zvinogadzirisikawo, saka maybe pamwe pachona semaZimbabwe. So I just encourage you kuti mukwanise kuenda kuchipatara. Ndinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Tine dzimwe nyaya think dziri kuTikTok, but regai tigodziisa kunext episode. Muve nezuva rakanaka, Mwari akuitirai zvakanaka. Regai I hope maona episode yayo ndaisa makuseni ndaifanira kuva ndakaisa zuro. Asi pakati panongoita zvimwe zvibinga mupini, so there's a lot of technicalities dzimwe dzinongo-overtakewo zvekuti unongoti zvakaoma. Asi ndichatsoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Muve nezuva rakanaka, musarega kusiya macomments. Kana pane munhu ari kuGeorge, can we kindly assist our sister? Handitika nokutendai nyaya dzacho dzose they just sadden me. Pane mwana weya wekudyiwa tsvina, she actually sent pictures of let's just leave it. It's disturbing. Makuseni pacho ndogona kungozomuka mangwana ndichichema, kungomuka ndichitochema chaiko, because nyaya dzacho dzinorwadza dzatinoverenga panapa. Wednesday prayer session chaisa. Thursday abuse victims. I'm inviting you to our very first session. We need to start going through counseling. Anditika ndokutendai guys nekuna chirongwa kwamaita. Ndatenda.